Nelson Chamisa okorokotedzwa nevanhu, okorokotedzwa nemasupporters ake noda kuinvolvement yake achibatikira aiwa pakanga ainvitiwa United Kingdoms in Zimbabwe, UK in Zimbabwe. Vanhu vofarira Nelson Chamisa noda kuti anga achiinvolviwa pane mamwe maprominent figures ruling party eZANU-PF achioneka kuti aiwa Nelson Chamisa muhombe atoinvitiwawo pane maoccasions akadai akaonekwa kuti Nelson Chamisa aiwa munhu anotokosheswa munyika yeZimbabwe, anotoonekwa panotoinvitiwawo vanhu vakurukuru veZANU-PF. Sanapinda mashoko ataona Nelson Chamisa ndibva subscribe or like or on the bell icon. Mutano yapa indopaka unyora chiti mixing and mingling. It was really refreshing to interact with the invited guests and Zimbabweans from the diverse walks of life at an event hosted at UK in Zimbabwe. We must unite to build a stronger and better future. We are one people. Do mashika anonyogwa nemutungamiri opposition Nelson Chamisa. Saka vana vanonoki kuya mu comment section make vanyora vachiti your commitment to unity and building a stronger Zimbabwe is inspiring. Mixing and mingling with people from all walks of life is the way forward. Let's continue to put aside our differences and work together towards a better future for all. Mwanu yanyora achiti true my president, I can see the mixing and mingling. Mwanu yanyora achiti together is one, let's stand tall. Good morning Mr. President. Mwanu yachiti good morning Mr. President vachigreeta Nelson Chamisa. Saka kuti vaya Nelson Chamisa vanoinvolvwa in a mixing and mingling. Sachimbotudzei mafungiro enyu vanhu vachipembera Nelson Chamisa vachiti Nelson Chamisa ndiye munhu anokwanisa kuzofulfilla aspirations edu. Pine comment section medu kuti mafungiro enyu. Sana subscribe, like, chiro on the bell icon.